Vazukuru, handidi kunyeperai, parira pfuti dze21 gun salute ka. Haa, ndafara zvisingaitwa. Haa, ndafara, tiri pakuchema ka, but kana gamba redu, handiti? Ehe, our own legend, musical legend, achipiwa ruremekedzo rwakadai, aiwa, chinhu chinofadza. Pfuti dziya dziya dzanga dzisingangorirere kungoririra zvisina, infact hadzitongoririre zvisina basa, vazukuru. Zvinoratidza kuti aiwa, munhu aremekedzwa, handiti? Gamba raremekedzwa. Ndichitoti maswera sei, maswera sei kwese kwamuri, vazukuru vaSekuru Saint? Ehe, ndichida kutendai nesupport yese yamapa kusvika pakuradzikwa kwaitwa gamba redu Soul Jah Love, handiti? Ehe, vazukuru, ndofunga moiziva kuti nenyaya yemamiriro ekunze mazuva ano, mamiriro echirwere chiriko ichi, vanhu vatora risk yakakura kunge vari vanoenda kunoviga Soul Jah Love, handiti? Vanhu variratidza rudo, vataiwa mutemo uripo but wanetsa kuchengetedza. Ndofunga maona kuzara kwanga waita chi kwanga kwakaita kumakuva, zukuru. Ehe, kusanganisira naivo vemutemo vanochengetedza mutemo vanga vakazarawo futi, handiti? Kureva kuti aiwa, pafazi hero, handiti? Tichingoti aiwa, may his soul rest in peace. But maphotos andurisa panapa ka, ndo zvimwe zvezvinhu zvanga zvichiitika kumakuva ikoko, vazukuru, ne21 gun salute. Aiwa, ndafara, vazukuru. Ehe, kureva kuti zvoni in the future tinawo, totaura mazita here vamwe vachazoridzirwa mberi? Ndingazonzi ndakuda kushurikidza, but one wavo ndini, vazukuru. Hamark my words, dzicharira pangu. Haa, dzichatorira one. Ehe, so ngataura nemacomments kuti munofungeiwo nezuva ranhasi nekuchengetedzwa kwaitwa Soul Jah Love. Ehe, ndichitoti thanks very much nesupport yese yamunoramba muchipa pachannel penyu, basa richienda mberi. Thank you very much ne3.7 million views. Aiwa, thank you very much. You have made me to be popular, you have made me to be popular, vazukuru, nekuda kwenyu. Thank you very much from Uncle Said, the only Zimbabwean uncle. Tichibva tati chi Soul Jah Love.